Right, ladies and gentlemen, the current situation in Zimbabwe right now, chekutanga tiri kuti mashops aya anonzi ana okay. So far pane 5 ari kunzi aonekwa akavhara, tiri kutarisa zvekunana kuwadzana, tiri kutarisa zvekunana chitungwiza, nzvimbo dzakasiyana siyana dziri kuonekwa amashops iwayo akangovhara zvisina notice kana chingomuka vakatongovhara. Zvinhu zvitakazvinotisa kupera kwa 2024 tichitaura tichiti these people why vasiri kuhodha. Tarisa shop yavhurika, shop yatosara yama empty chinchi pakapindurwa zvakapindurwa zvaipindurwa ipapo, asi sisi takazviona kuti zvazvina musoro. Zvazvinoreva ndezvekuti vanhu vese vaishanda mashops iwayo atomarovha kutotaura kwandiri kutoita nemiko zvinezvi. Munoona watadza kuzvitora serious, but ndo zvinhu zviri kuitika kana kuti vaishanda ikoko vanokwanisa kunge vachikupupurirai kuti ndo zvakaitika pazvinhu zvacho izvozvo. Pari kupisa hazvisi kutombovaraidza kutaurana chokwadi, zvinhu zvinosiririsa handiti. Ende imwe nyaya zvekare iri kuitika ndeyekuti kumakombi kwawedzerwa imwe regulation. Izvi zvinhu tikuda kutaura about madisadvantage azvo. Regulation kuvakomana vanodrive makombi, so pari kunzi zvoni unofanira kunge kutangira pa 30 years, but hazvisi kungonzi 30 chete manje plus 5 years experience. Auroti unofanira kunge kuma 35 kana kutoti 40 alright kuti unge uchinzira kudhindingina kombi. Itori disadvantage kune vakomana vechidiki vekuti vanenge vachida kutraya kurarama. Unoziva kuti upenyu hwakaoma, upenyu hauzive something chinokubatsira. This government iri kutanga iri kungofavhera madhala chete. What more the youth? Panozotaurwa nyaya dzacho dzekuti one guys, what about this thing? Mune makanyarara uko, vamwe munenge muchidhakwa muchirwa mitoriro yenyu, but zvinhu izvi zvicharamba zvichingo kuaffectai day by day. It's a topic for another day tichazotaura nezvazvo, but it's something chekuti munofanira kunge muri active pantaurwa nyaya idzodzo. Munofanira kumhanya moyo motoona kuti aiwa paitwa sei, modzoserawo feedback. Unoziva kuti pamwe pacho mukaisa feedback vanoona kuti vanhu havasi kufara, potoitwa plan B, kwete zvenyu zvamuri kuda kuita zvokomana ne. Ende imwe nyaya yavari kubuda vari kutaura panapa aya atomafaniza aya majokes aya. The government of Zimbabwe has announced plans to strictly enforce the reserve sector provisions under the indigenization law to strengthen local economic empowerment. The following sectors will now be exclusively reserved for Zimbabwean citizens. Saka da kuti muchazonzwa kuti mabasa twacho kuitira kuti mangwana muzoziva apo vanzi aya mabasa achaitwa nemaforeigner akuitwa neve munomu. Transportation, passenger buses, taxis and car hire services. Hanzi iroro basa iroro ngarisirwe malocals. Zvinhu zvekuhaisa mota chichi tingangoti mishika ere kana kuti ndo zvana indriver meno whatever zvamuri kungoita izvozvo. Hanzi ngazvisirwe munomu. Retail and wholesale trade zvematuck shop zvenyu izvi ngazvisirwe vana vemunomu, ndo zviri kutaurwa. Employment agencies zvenyu zvekutsvagirana mabasa izvi ndiri kutsvagira mabasa, hanzi izvozvo ngazvisirwe futi vana vemunomu. Estate agencies hanzi vana vemunomu ngavasirwe. Pawataita pa valet services vana vemunomu. Grain milling zvigayo hanzi zvigayo malocals vhurai zvenyu, vekunze vasavhure. Bakeries kuchingwa kuzvingwa uko hanzi aiwa ndita vana vemunomu ngavagadzire chingwa. Tobacco grinding and packaging hanzi vana vemunomu zvekare. Kufodya uko zvefodya zvakomanaka. Advertising agencies hanzi vana vemunomu kufuti zvekare. Provision of local arts and craft marketing and distribution vana vemunomu. Artisan mining vana vemunomu. Asi tumadhiri twacho tutikitiki, usafungidzwa kuti pane mari svino hapana kana dhiri rinobuda samamillions patumadhiri twasiwa apa. Tumadhiri twetumari tushoma ndohanzi tongoti mitese murarama. Ina hangu handisi kuramba izvozvo. Kuma mines ameno kuti why musina kunge maiswawo ikoko kwakomana kuma mines uko. I don't know why vasina kukuisai kuma mines vana veZimbabwe. Handiziviwo kuti sei vasina kungoti saka mines ka kuti unge wanzi uri muridzi wemining inofanira kunge iri muri yemwana wemuZimbabwe munomu. I don't know why. Maforeigners acho agara vari ngoeno. Hakuna foreigner anouya kuti ndikufambira unovhura tuck shop in Zimbabwe. Mukuti chikwemi hakuna. Turiko zvato tumwe twana ningi twatu tuba tuck shop turipo kana mutown meme unotongotoona kusaka meno kana vari kunzi ngavachibva ikoko kusare vemunomu. Pakashata. Tiri ipapo ndava ndasangana nenyaya panapa iri kubudiswa. The board of directors of the National Railways of Zimbabwe NRZ wishes to inform members of the public that Mrs. Respina Zinyanduko has ceased to be the general manager of the NRZ with effect from 31 January 2025. This has been necessitated by
the need to realign and restructure the NRZ business line with the expectation of the shareholder. The NRZ board management and staff would like to take this opportunity to thank Ms. Zinyanduko for the time she served as general manager of the National Railways of Zimbabwe and wish her well in her future endeavors. In the interim, the board has appointed Mrs. Aina Dube Kaguru is the acting general manager with effect from 31 January 2025 until a substantive general manager has been appointed by order of the board. Achandrungoti in short panapa pane munhu adzingwa basa kuNRZ mukuru wacho ikoko zvatopera adzingwa basa asiwo mamwe makuhwa ari kuti zvoni panyaya iyoyo anga akutotera zvinhu kuti adzose maassets ecompany kucompany anga akatorwa nevanhu unongoziva kuti vanhu vanotora vakangoona kuti chipisi chenjanji chipisi chenjanji ichi rega ndichidimbure ndinoisa kana padheni pangu mapostori votanga kukomera mapoto ipapo wazviona anga akutera kauti chipisi chenjanji chechi takuchida ngachidzoke chiweredherwa apa pakwanisa kupfura nechitima, you know, something like that. Ndo zvinhu zviri kuitika. Ndichataura hangu mamwe maassets mahombe ndingopa example yezvinhu zviripo. Saka hama dzadiwa pari kupisa, you know, in Zimbabwe unongodzingirwa kugona basa futi kana kuti kuda kuti against corruption zvinodzingisa basa kuZimbabwe ndo zvazvitongori because everyone anenge ari mukampani iyoyo anoita against iwewe vobva vangokubuditsa zveZimbabwe muchazvirega zvenyu. But anyway, ndo maupdates andinawo panapa current situation zvinhu zviri kuitika paground, zvinhu zviri kuitika kwasadza zvandangoti ndingoya ndakakubatirai panguva yeiko zvinezvi, but zvakawanda zviri kuitika. Ndichadzoka zvamanje manje sare makateerera this audio tichifana kuprocessa zvimwe zvinhu zviri kuitika because akudyiwa rinopisa. Today is hectic. Right. Yeah. Nhasi ndinoseka ndikabvaruka mabvudzi anopfumbuka mabvudzi musoro usasara uri musvuku. Very good day. Yeah. Varongi vanga vajaira kuronga zvanaka manje. Africa yose zvayo abuda pachena mukomano kuAmerica, gamba guru abuda pachena. Tochida kuona manje vanogona vanokwanisa kuita zvakaitwa naIan Douglas Hughes. Smith akataona zvanetsa akamira semvumba pakati penyika yake akati vangu vanhu havafi, nyangu mukandivhara, yangu mukandiita sei, asi vangu vanhu vandotungamirira havafi. Chekwadi chakabuda pachena. Smith akaita nyika kuita basket full of everything, makamusingashaikicho. Taiva tiine kambani yandakambosvika kwairi yainzi Caps yaigadzira mapisi orutiwisi. Vaya vakanga vamuvharira panze kana vamuvharira mubhotoro vakamuvinga futi, vaona kuti akabuda mubhotoro kare. Zvino Trump adzokazvo zvakare avharira maAfrica ose. Chibudai tione, makapfachura mari, makaisa mari kuna America kwacho ikoko, mukaisa mari kuna Cuba, mukaisa mari kuna Australia. Benzi hwakanyanya kukura. Hapana nyika yechivana yamakamboisawo yeAfrica yamakaisa mari kuratidza kupusa, kuratidza kuzungaira. Zvinomoita sei hoyo abuda pachena kuti haachapikana ma-NGOs kana chii. Ma-NGO vanhu vese vaishanda ma-NGOs nyika dzose vavharirwa kunze, vasiya mabasa, vaburiswa mabasa. Muchadzinga here maambassadors enyika dzokumamirira munyika dzenyu. Tiri kuda kuona chokutanga. Dzosera ivo tione chibhakera chamapiwa chamatsenga nzungu ichi. Kana mupiwa chimwe muchapiwa chomupasi pechirevu chomuhuri pamunominya napo ndochasara kuti mupiwe. Ukarohwa ichicho unoziva kuti vakatarisa bhokiseni, ukarohwa chibhakera chepasi pechirevu huko wafa zvachose, ende hazvitende kupa mutemo. Toda kuona kuti muchadzosera here mari dzamakaisa kuAustralia, kuAmerica, kuBritain, kuCuba, muchanodzitora here zvamarohwa chamatsenga nzungu nomukomana
wechichena. Dambudziko ramakaita ndirokupusa vatungamiriri veAfrica. Dambudziko ramakaita ndirohumbavha, ndirokuponda. Makanenge makapuwa chipoko. Munenge makazvishandira kuita chipoko utungamiriri hweAfrica. Hapana region isina zvibhakera muAfrica isingafiwi uye makamwa ropa ravanhu. Saka madofanana nechikwambo. Chikwambo kana yasvika nguva chinoda kuti chimwe ropa chiuraye. Zvino kuchigona kungori pabenzi. Ingozi yapinda muAfrica. Ingovhu yapinda muAfrica. Unongoziva ngwe kana shumba haifi yakaguta. Ngwe kana shumba haifi yakaguta. Ndio hutungamiriri hwatinahwo muAfrica. Chokwadi chabuda pachena. Mari iye zvino hakusina misonga. Ndati mufana chokutanga GNUs wose akaparara. Aparadzwa vaudzwa kuti nyika dzose hapana nyika isina kubatwa yeAfrica. Dzokerai kumisha iyi. Moita sei? Motangira papi? Izvi zvinorwadza utungamiriri here kana kuti kwete? Toda kuona apa. Tiudze chokwadi maAfrica leaders. SADC yava papi manje? Handina mbonzwa SADC ichinzi yaungana neshoko raTrump. Vakanyarara kuti zii. Umwe nomwe wacho uri paari haazivi kuti ungaita sei. Iye zvino mamhanya maindi mabva kuMozambique maenda kuDRC. DRC hapana mutsauko neMozambique. Chiripo chete ndechoutongi hwedzvanyiriri hwokuti takatora nyika kubva kuvadzvinyiriri vanova vachena. Pamusoro pezvo Trump muchena ari kukupai zvese zvamunoda, asi munoti pasina Trump. Pamunoti pasina vachena muri pasina Trump. Trump akati ndazviona. Chiuyai manje tiite fair. Ini handizvo nemuchikubande, handikunyei. Ndokuropai chamatsenga nzungu papublic pachena panyengo. Uchadini munangagwa tipuwa mhinduro. ARV avhagwa. Right. Mapirisi aya efungwa avharwa. Vaya vakastroka vachararama sei? Handina mboona pawakagadzira pirisi munapa. Kambani yaCaps yakasiyiwa naIan Douglas yakaparadza. Mava neipi kambani chechikungohodha mapirisi kubva kuAmerica? Makaendesa vana kunoita udhokoteya, asi vana vacho kugadzira mushonga wavana havagoni. Makavaisa kuChina, havana kana mushonga wavanogona kugadzira. Kutadza kugadzira mushonga chaiwo wechikoshoro. Chikoshoro secho chaicho chaunogona kudzima. Kana wemunhu unogona kudzimwa nemalemoni. Vanhu vamwe uchadini naRamaphosa paSouth Africa? Boko wapinda muchimbambaira chakatewa nemumwe munhu. Zvino wapinda machiri uchaita sei? Kochilu wokuZambia HH chimbambaira chakatewa icho muchachigona here? Chandava kukuudzai chamuchatanga kuita, muchaita rumwe maakuvinga Trump muchimunyengerera. Vaiva kuti pasina Trump muchaita sei kumuvinga? Nokuti yakakumirira. Saka zvaakaita akangoti beta ndikuvhare vose vanhu ivava, nokuti havana utongi hwavachiregerera. Makwa kubva pamaelection enyu ndopamakatangwa pasarudzo. Akaona kuti vanhu havanonyepa, vane mari bataunza dzokutambisa. Mnangagwa wakarongegwa dhiri pawakatanga kutora mari uchinda naChivhayo. Chivhayo uripi? Chitombosunga vanhu Chivunangagwa kana waita kuchigona kana kupezana. Tanga kusunga vana Chivhayo vavharire vaunze mari dzose dzawaiba navo. Ndio pulani unotanga kukuudza Mnangagwa. Tanga kusunga vana Chivhayo. Ukangosunga Chivhayo choona zvinhu zvichinaka. Ndoda kukuudza chokwadi Mnangagwa. Sunga Chivhayo muise mujeri. Ugovaudza vana Trump kuti aiwa ndakazviona kuti vanhu vanga vasingandidi vaindiparara. Ukangodaro wagona. Obvisa mhandi dzose dzokugara chikutsigira vachiti ivo vanobataneyo vachikurudzira vachiita sei. Vese vaunopa maministries vadzinge vose.
usare iwe wodaidza opposition party dzose wogara navo pasi kuti varume ngatirongei tivake nyika. Isi iwe unotonga waudze kuti tarai zvinofanirwa kuitwa, ini ndakura ndogara mondiudza zvandingaita, tavati vakei nyika. Kana vakati uchida kungwara ngobva wangotiwa ai ini zvandikuona varume hazvina mborema kudaro iwe dambudza hazvina mborema plus hazvinyadzisi. Ukangodero wagona dambudza wabata chivharo wamuisa mujere, ndiye munhu wakakukanganisira upenyu hwose chivharo, ndoto wakapa mari kubenzi chairo, benzi risingazivi kushandisa mari. Dambudziko rawakaita ndorongoteedzera zvangotaurwa nerombe nebenzi woteedzera, ndo dambudziko rawakaita. Wavana dai usina kudero munangagwa, dai uri Samuel waungaona vachamisa chikwedera pedo newe, dai wakati voda dini mwana uchamisa mwana wako, tofunga tamba sei wakasiyana zvakashuka naRobert handiti ungadai wakatamba yakatangwa naMuzorewa paakapinzwa naSmith akabva ati uya tigare pasi titemaesarudza, handiti makahwina. It was because of Muzorewa. Dai zvawanga wakaita izvozvo ani Muzorewa makamuita sei? Makamubika zvakanaka mutenga, asi hamuna kuzomuita gamba, ndipo makamuita mistake huru futi nenyaya yekuti mune pfungwa dzine ngozi pfungwa dzengozi ndodzamunadzo. Ndati chokupedzisira Trump akurova chamatsenga nzungu sadhaki yose ugwa shamaitinzvi pindurai mukomana anonzi Trump nokukumbirai pindurai Trump. Ndadzoka ndakasimba nhasi chiudza vatungamiriri veSADC Africa yose marova chamatsenga nzungu. Zvabuda pachena maiba mari muchiti motenga zvishandiso zvekorona, zvishandiso zveAIDS, hapana zvamaita. Chero mishonga imwe neimwe muzvipatara maiba mari muchiinjoya, muchiinda kumaAmerican, muchinorarako muchiita zvese. Zvino nhasi mari idzodzo muchadzifunga, muchararama moga munyika, nokuti moenda kuChina wodzoka kuona nyika ichinwiwa madhodhi, iri mweya yavakafa, iri munhu mweya wavakafa, vanhu venyu vapera kufa. Hatipedzi 3 weeks musina kuridza mheremwe, kana vamwenyu vachatozviuraya, nokuti vanhu vachafa kuita semhuka nemombe dzarohwa nezhara plus muchando. Amen. Pakaipa.